for tuning into Zim News Beat TV. Wani musea zako? Mse nywa wangu. Kulidana mumwe. Kwakaji kumba. Matukumbuka lero. Nasimatira ngalera. Uyazi msikana uya autopenya pa face so. Tangweraji? Ndikubona msikana uyu apfumvudza mazuva ari kupenyerera uyu ndiye uyu msikana akamboya pano ane dambudziko rekurwara achitiza pamba chigara musango ka. Ndiye Yesu mzuri. Moro ka musukuru wangu. Sakanaka kwakati. Watusvika size tokutsvagira kamurume. Vanhu vapfindira mwana tokutsvagira murume here. Watoda kugara imba yako. Esi amai vacho muri sei? Amai mwana makadii. Aiwa tinosimba sei. Ari sei musikana? Aiwa musikana ari right. Ai. Tuve dinzu madzoka kureview. Tadzoka kureview. Madzoka kucheck up nemwana. Makafamba sei mazuva? Takafamba mushe hapana kana problem yakazomboitika kubva paya. Kubva patakanoshandisa zvamamatipa kuti tishandise. Tikozodzoka tikanoshandisa zvakanaka, hana kana kumbopeteka makumbo zvaaita. Hana kana kumbofa zvaaita zvezvekutora nguva asingatauri. Asingamuki, asingadyi. Kusvika tidzoke hapana kana problem. Zvekuti mwana aine simba apasina. Akana wani chakatombozoitika. Kana matombo aitema. Kana ndakatozoda kutombomusemburira timboona kuti zviri kudii noti tikaramba takaita teki naye hatizonyatsozivi. Nobva tamurega chero usiku taingomuregera achingoenda kwana mama vari padhuze ipapo achidzoka chero kumvura achienda usiku chero achibuda ega achienda achidzoka hapana kana problem. Asi kare kaye musati mauya pano aisita matambudziko pashure penguva yakadii? Aitoti chero izvezvi handiti toti abuda nhasi zvokuinda mudondo zviya wowanikwa sanhasi vanomutora ka asvika pamba anogona kutongorara kana kuti musiwo usiku otokutiza izvo otomuka kana tasipo kana kutopeteka kana kutopeteka makumbo. Kudzino dziya dzaimbotaura munzeve dzake zikuta. Zvokutora chitobvunza takatombomubvunza wese wakati handizvivi saka machembera ekudedza achadedza. Robert, kana unese kutaura ndo asangana nadzo nyaya uchinzwa kurwara kuchema kwawanda. Ina handisati ndapedza inzi. Handisati ndinotopa kutenda zvakanyanya sekuru. Ndinopa kutenda nekuti makandibatsira mahara free. Ende ndisina kana taritso izvezvi hatona kana sendi. Saka apa pandofunga kuti hey mari vose andowani mwana wochadyiwa nevamwe kuti wabatsirike ndozvowanipi. Asi ndinotenda makandibatsirawo mahara shuwa kusvika mwana wangu anaka takambeya nyika yese tikizama kwetsikana tifredi kwanani kwese but hapana chakafamba. Ndichizotendazve namukoma Robert. Ndinovatenda. Paya pandaiti $20 paya ndingavanze zita but zvakanaka kuti ndingoritaura ndimukoma ndo wandakataura nawo saka ndikati ndataura nevanhu vakawanda saka ndandisazivi kuti ndimukoma Robert kana kuti ndimukoma Andrew. Asi ndikazonotarisa mameseji angu ndikaona wanda ndataura naye akati ndoda $20 kuti ndikumirire chi nyaya yenyu. Havasi mukoma Robert ende ndinokutendai mukoma Robert nezvamakanditi makandinatate guru ndinovatenda shuwa nekuti ndatambura ndakatosvika pakutobatwa BP. Makore makanje 7 years. 7 years ndichitambura kumachechi kumaprofita kune dzimwewo n'angawo but zvasingatomboonekwi pasina kana chachitomboonekwa. Ngosvika kudai wonzi hapana chatikuona kana kungotaurwa zvimwe zvinhu zviri out of topic zvisingatombopindirani zvokuti nototi ndozvandavingawo here izvozvi wotongobuda wotongoti neuda kwedambudziko regai ndingoshandisawo pamwe zvingaitewo nepamwe but hapana chakachinja.
kusvikira ndauyawo kuno kwatateguru tatungamirirawo nyamukoma Robert vakati tungamirira tigone kuonawo tateguru. Aiwa ndinotenda ini ndichavatenda hangu ndichakutendaiwo hangu ndozvati handizoshayi chokwadi hatinototenda watikazvo zvikuru kudai ungatishayiwo chekutendesawo. Aiwa tichatenda kutenda kwenyu payment in full. Aiwa chokwadi aiwa chokwadi. Asi pamambotora pamaiti mwana uyu kubva achitotanga kubarwa panga pane matambudziko. Matambudziko anga aripo zveshuwa. Apa ndasunza zvangu kuti 7 years. Asi paakazonyanya kuburikira zvakanyanya 7 years. Izvi zveshure izvi ndezvazvokuti ari mucheche womukakatemerwa nyora. Ari mudiki baba vatombopara tomboenda tombonokumbira kana kuti kumunamato kana kupiwo zvomboita nani zvingodaro. Saka izvo zvoita asati anyanya kuzvidzamisa stereki. Asi pakazonyanya kuita serious pa 7 years. Papaoma pokuti chero kugara chako papasagariki nekuti zvanga zvakuitika zvakawandisa zvokuti chero zvaitopa baba vacho kachinefuke yekuti chero vakati vaende kubasa zviya vakadai nokanzi ngavai vazovaka vakanovaka zviya imba isati yatombosvika kana kupi kana kundofuma kana kugumira apa chaipo wotoona vatosiya basa racho nariya vatove nechinefu vatoregera kushanda basa riya kana kuti voshanda vovaka vopedza imba iya kana vaka imba iya havachapiwo mari. Vangatowo kutoti munhu muridzi uya atofa kungoitira kuti vasapiwo chete mari mazimunyama aya. Saka matambudziko acho anga akangodai. Saka aiwa ndinototenda hangu shuwa. Mari wakunzwa sei? Mavoice hanzi chii mazuva ano? Hapana. Saka shuviro yawakuda kuita muupenyu wako chii manje? Kana chawada undiitira? Chawada kuti sekuru tazvo. Ndakumbira kuti vandigonyese ndiwane basa nekukwanisa kuvatenda. Chadzoka kwamuri kuti. Handitika. Aiwa tinotenda Maria sekuru vanoita sei? Vanokugamuchira. Amai izvi nezvaanditowa kuziva kuchipatara. Ndakuziva. Kana zvanetsa mhanya wega. Amai vombokohwa kotonyungu koko kuzvombo. Uya wega pano pasekuru wakupaziva. Uya usoita sei? Usikubatsirwa amai ndaumhanya kwasekuru amai zvazodii handiti because iwe ndiwe unotanga kunzwa kuti zvinhu zviye zvavata sei zvakuda kutanga amai zvinhu zviye zvinenge zvavata sei because varoi vako handiti vachiripo havana kuzororawo asi chikuru ndechekuti pachipatara makuita sei makupazia sekuru ndiro kutendai nekugamuchira mhuri tinotenda. Aye, indarupeza. Ngaenda pandapasi wemushonga kugeza nokufungaiza for 7 days. Ndokujamporira ana yakenzira. Muzukuru Maria uchabuda panze upiwa mushonga wokugeza wauchadya muporiji kwe 7 days. Mushonga uchakubatsa kuti hana yako inatsodzikama. Uye mushonga uchakugadzirira deliverance yekuti vaiva neconnection yekupota vachikushereketa iwewe vachitora mweya wako vachiushandisa nemwoyo wako kuti upfekwe nechisatanism chavo. Mushonga wokugeza uchaparadza ukama hweropa rako nesatanism yavo. Wazvidzwa muzukuru? Unopiwa panze apo mushonga unogeza kwa 7 days nekufungaidza. Kana une mimwewo zvekare mimwe mishonga yaunenge uda kukumbira fanana nekuti sekuru mundigoneserwa nebasa rigone kuzotendai mishonga kuti uitewo mhanza uitewo laki zvakanaka nemimwe mishonga yevasikana wekugezawo zvakanaka unokumbira zvekare panze apo unotaura wopiwa. Mese nemi mai veMaria kana pane mimwe mishonga yamunoda yekuti baba kumabasa kwavo zvifambi zvakanaka munopiwa mishonga yakanaka iripo pano pasekuru tazvo aina mhiko naika zvakanaka ivazukuru chanetsa mhanyai pano nzira makapiwa kare namukoma Robert makupasiva naika tinotenda. Womporiji regaenda akuda kutomusanganisira ndoda kuti ndingosanganisa yese zvaene right ndoda kumusanganisira okuwedzera ropa right kudzinga mamhepo itsvo chibereko tsinga dzifambise
nokuvhara zvingakanganisa mumiri make. Right, unobika porridge kuseni nokumanheru. Right, ndakuchikupawo kugeza kuti unogeza mamhepo yako uchabvisa ake kewaita kubva unama unonama. Right, undogeza ndakukupawo kupfungaidza uchinopfungaidza mamhepo yakaipa uchitaura kuti mhepo dzakaipa ngadzitaramuke muupenyu hwako mukurarama kwako. Uchaupfungaidza hakusvika wapera hako handikukupawo mazuva uchapfungaidza kusvika wapera. Right, zvenyu zvinenge zvaita Zimnewsbeat TV. Makadi yenyu wasukuru. Kwakadi kumusha kwa mama. Wacha waboni. Mabva kupi wasukuru? Zombe. Kwa chifani, wasera. Tawambwa. Arise kumkurubi yangu. Alofara. Hapa nikaangana kana mabwera ya matenda yakeka kusokoneza mmoyo. Ate parambumpa pepo za kuipa, ate bzindu, kane ya zikwambo, kani ya kugona mtengo, kane ya chane mtensendi kazuyangana bzindu zvinozvikonzere predadi. Zvoreka kukonzewa ate pafiti, ate mama bzinsendi kazuyangana. Ndiko muspenye wanga zvinozvikonzere predadi. Andina sekuru ndacherechedza dare renyu ramafambiro asukuru. Ndaona nhamo nematambudziko kubva paurwere huri kutambudza pamwanasikana wenyu anonzi Serina. Anzi Serina wacho ndasimudze ruoko timunhu. Zvakanaka. Anzi pane chiitiko chiri kuitika pamwana uyu. Chiitiko ichi chakutambudzai, chakushungurudzai. Hachisi kunzwisisika kuti urwere here? Kupenga here kana kuti kushandiswa nemhepo dzemumusha. Asi hanzi dare rangu rati ndikujekeserei zviri kuitika kuti muzive chii chiri kuitika. Hanzi ndaona mwana uyu anosvika panguva yekuti anobva pamba. Kani irayambira achoka chikora. Tove anzake adaona njoka mputu pake. Vanhu veyoti iwe ona njoka kuti ndibe kuona njoka kuyamba babvuna kuti ndambokutansa ngapita kutengo akara mutengo ate mutengo nawo pafupira tabena. Zvakanaka. Hazina sekuru ndaona dambudziko riripo pamwana uyu rakatangira ari kuchikoro. Akagara nevamwe vake vakamuti Serina wona nyoka iri kubuda pauri uyu akakanuka nazvo pandiri pakubuda nyoka pandiri hapasi kubuda nyoka. Kubva ipapo mwana uyu ndopaakatanga kuita dambudziko rekuita semunhu anopenga, semunhu anorasika njere. Akatanga kubva pamba achinogara musango. Hanzi kwete sango repedyo, ainongorarama achigara mumasango yari kure. Imi muchitambudzika kumutsvaka muchimushayiwa mwana ari pari. Kusvikira kana makamunzwa kuti ari kwakati mukanomutora akadzoka pamba. Hanzi pane zviitiko zvaisiitika pari zvokuti dzimwe dzenguva aimuka mangwanani akasungwa. Kana mangewana manguo, mangewana machira, tambaranye. Vanhu vamutsudzura usiku. Afamba rene arasiwa na mnyara na kuona mnyara kutoka. Hanzi aiti kana paita chikadzo chekuti anomuka akasungwa makumbo, vanhu vaimusunungura makumbo iwayo kana kwadoka hwa usiku. Hanzi vaitemwa nematombo kana kutemwa nezvisimbi zvavasingaoni zviri kubva zvavasingaoni zviri kukandwa nani. Nekudaro hanzi mwana uyu aisvika zvekare panguva yekuti kana akasunungurwa kudaro aigona kupedza gore asingatogona kufamba kana kutaura asingataure. Asi aisvika pane nguva yekuti mhepo dziri paari dzaimusumudza dzimwe dzenguva kuti azoshayikwa pamba. Hanzi atsakatika nemasango
ane zvaaizviita wega ipapa akazviita ita zvaanozviita kana kutora sauti kuisa mvura kuzora makumbo yake tosununguka iye atopedza gore achitofamba achitakurwa nebhara asikagona kufamba makumbo yake tosununguka otongotosubva pamba oenda nesamba nekudaro hanzi nasekuru ichi chiitiko ichi chine urombwa mukati pane mhepo yehuroyi yakanga ikateketerwa paari pane rudzi rwechikwambo chiripo chakasiyiwa nemushakavhu anonzi ema changa chikateketwa paropa rake uyu ndochiri kumukonzeresa mwana kuti ararama achisangana nenhamo nematambudziko zvakadaro uyu dzina ripari navarake hanzi uyu mwana zita riri paari harisi rake kairi izita rambuya wakabereka baba asi uyu akasiya chikwambo ichi hanzi haasiri akabereka baba ndiye akabereka mai vababa anonzi ema apa nganese ifunoti konzewe inango imo zvinhu zvekupfeka saka asi zvinhu kani ndiyo ifunoti iite zvinhu zvekudaro imwepo chandi kusokoneza muti kuramwe hanzi zvakanaka ndiro dare rangu randatsanangura kwamuri vasukuru munofanira kuti mubatsirwe kuti mwana uyo agone kusununguka agone kurarama zvakanaka mazvinzwa vasukuru ndo dare rangu randatsanangura inini ndakuda kuti imimi muchisununguka kudzokorodza kutsanangurira zviri kuitika zvacho tione kuti zviri kupesana nezvandatsanangurira mudare rangu kubva mumatangiro azvakaita matangi akaita musikana uyu akanga ari zvikora ifomhano ndobva anyakona nyoka vasikana vaigere naye to vakati ane nyoka yabva pauri musikana zvadaro ndozvakadaro ndopakatanga mhepo dziya kushanda ndobva tamushayiwa mazuva maviri asipo papa timutsvaga timubvunza kuti wanga uri kupi anoti ndari musango atogwana dzimwe chembere asi munhu akaziva anga aripo ndikuya mai vamai asi ndikanobhabhatidzwa vanonzani ema ndikanobhabhatidzwa kudhamu mai vakandibhabhatidza ndivaziva asi ndikavaona ndivaziva andabhabhatidzwa mudhamu ndikabvata vakaiva nekuti bhabhatidzwa vakapfeka nguo chena dzemagemenzi kwaye tikabvunza kuti kune nzvimbo njodzi dzekudzii vantu vanenge vachimba njodzi kuti kunenge kuna mwari pasi pana satani shumba inomwe yapedzana navanhu tamutsvaka tamushayiwa 2 days dzadziya ndopakana wodzoka kumba kungozoona ari kumapeto kwevanhu zvakavata tobva tamudzorera kumamba vanenge dzimwe nguva munhu asungwa kudaro vanenge vamusunungura vanhu vechikadzi vanotema nematombo kana simbi kana aini oreri pasi apa ine kusunga vanototema vanhu isunga yega notema vanhu kana aini kana simbi saka ivo vanoti kwai hope dzadorota ndo dziri kukonzera kuti tigwenyewe vamwe vako vatakabaya majekiseni vakutoshanda asi iwewo haushandikirewo saka pakurota hope paanoziita kwekwe anoti ndakarota andikuti hope papakati paini ndakatogwa rimwe chembera ndikazivi tikakwira zisi kopano kasimbi ndakutemano hanzi kopano kasimbi dzatisunga dziteme vanhu ndikakwira zisi tikaenda kunemvura zhinji kaa kumakunga here pandikamiswa kunze ndamiswa kunze nechemberiya ikatisara pani ukakashumbana nyoka kusatiza iyo ikachembera ikapinda mvura kwayapinda mvura ikanodzwa neye pasi pemvura kuti uyu mwana wangu anonetsa kushandika naye isiya adzokera paichembera yadzoka pandiri ikati kuwatizei nyoka pawaiona ida kuti usatiza akati andangohwanda kutatiza saka takamushayiwa kakawanda 7 years zvingoitika zvipota timushayiwa asi kuno patakapedzera kumushayiwa takanomuwana ari pamba peimwe chembera tikakumbira sabhuku padhuze tikaenda paari chembera ikakuti mwana uyu akasvika panapa akaitaura rimwe zita nesenembisine panyama dzavo saka takagara naye mwedzi sabhuku akabvunza kuti mama agarirei nemwana wemunhu
iye akati ndandifunga kuti ndaiti mazuva zvawanda ndikazotsvaga kuti ndimudzose nditsvage hama dzake. iye ndimukonja pachembere aitsvagei? iye kana pamakamubvunza aiti pachembere aitsvagei? aiye atambobvunza because itosati iye anowanzonyepa because vasikana vatakabvunza pachembere aitonzwa aitokorosa tatomutera aitokorokosa aitokorokosa aitoshanda aitokandira mutambo utokanda mutambo pavhiki pamatendrasi pambai pachembere aitokorokosa kunzvimbo wanga ariko. Saka takabvunza vanhu vaikorosa naye kuti ko mwana uyu makamuzivira kupi kanzi tomuzira achigara mudondo ndopa takamuguma hatizivi kuti kuchembere yakahwenda sei. Saka iye hatina kuda kumubvunza kuti anotinyepera asi chembere ndiyo takabvunza kuti ko mwana akaya sei. Chembere kati mwana akangouya panapa takasangana naye akati ndikutsvaga pongogara ini ndaitengesa zvinhu zvangu kwazvanga atengesa hatina kuzoti zvii asi ati ndaitengesa zvinhu zvangu chete saka ndikubuda ndigare pano chikolekta mari dzangu muvanhu asi anga kutokorokoza ndigara pamba pechembere iya. Takatozota kuti wanemwe munhu akatomuona takati wanemwe munhu akanga atomuona iwe musikana amai vemwana hanzimbotiudzai kuti nzo chii chiri kuitika pamwana zvakatanga sei? ini ndikurambodzaka shure mwana uyu pandakaona kutoti pandori neproblemu kubva ari mudiki ari muchechi nekuti pane pandakaona kuti aiita zvekunge kuvhunduka kunge anenge ane zvaanenge achiona ari muchechi ndobva tategai tiende naye kumunamato ndobva ndaenda naye ndobva ndanonzi 3 days ari kumunamato ikoko. Saka taiti takarara nevamwe gogo vanoitawo zvokunamatirawo ikoko tinogona kurara mune ino rumu but apa pane pakaganhwa patori nerimwe dho riripo rinopinda uko. Tinoti pakati peusiku nofunga kana mapasti 1 dzeusiku wotowa mwana kungochema akuseri ikoko abva sei kunoku dho iro rakavhagwa ari muchechi atinambokwanisa kana gore chairo. Ndopa ndakatanga kuona kuti apa panitori nenyaya apa ndinambe ndomatanyatsodzidza matimairara nemwana panapa ari muchechi pamunomuka kuseni kana kuti maigona aiwa usiku ipapo totohwa kuchema kuseri kuseri kune imwe imba patinopepuka pepo tongowangochema ari kuseri kune imwe rumi iri dhoi rakavhakwa repano parumu uko kwachona uko anenge atori kuseri isusu tiri munomu tongowangochema pakati peusiku tongonomutora todzoka naye vanhu vototi imhepo wona matigwa azvo zvomboita nani mamadays ndokuzoti gare tagaragara zvezvombodzimurwa vachimbona matigwa but kwozoti ari kuchikoro. Pane umwe musi wandakaendako kuchikoro koko ndikawachinzi mai Selina manzwa here kuti mwana wenyu abuda nyoka mumuviri make. Ndikati kubuda nyoka sei kwati titori nevamwe vedu tikangozvimirirawo tikangoona nyoka yakungomhanya ichingobva paari ichidai kwobva tamuti Selina ona nyoka iyi yabva paura iye nobva kwainobva ashamisika nobva ati nyoka iyi yabva pano here kwainobva itoitarisawo zvezvo nobva idi aionawo ichimhanya ichitodai nobva tati hamene saka zvinhu zvakangoomawo nobva taenda kumba saka taingonzoita zvekudii zvokunamata nobva taenda kumba tikangoti hatidii hatinamatei vanhu nobva ngonamata nobva zvaratidza kuti zvaita zviri nani nobva vanatete hanzvadzi dzababa vake iyeyu hanzvadzi dzavo ndo vakati chimbotipaiwo mwana ndimbogara hangu naye ndichimbomunamatira nokuti vanoita zvekudii zvokunamatira nobva vambogara vakagara makore akati vagara makore but zvaingonetsa ari ikoko womboona umwe musi atuta zvinhu zvese mukicheni mavatete vake mabhodho mapleti hembe magombezi abuda nazvo aenda nazvo vonokongomuka kudai ona amusisina kana chinhu mumba aindepiwa kumutsvaga angonaita kana 3 days kana musina mutaivira kana vhiki rese kana mwedzi unokwana votsvaga iwe votonomuta kozomuwana pamupano votora zvinhu zviya asi zvimwe zvachona zvinenge zvatotengesiwa zvatonzi kwai zviri kwamainingi zvimwe zviri kwamainingi zvimwe votombotangawo vachitevera kana dziri hembe dzimwe dziya votora vopisa voti handizvimwe zvina hatingazodzoriri pamba zvotora zvopisiwa wozvipama futi nezvimwe zvaanenge atora zviya waya votora vopisa kusvikira vati izvi zvinhu zvitinopererwa nezvinhu hatichatombozvipisi regai tingotora tingoisawo mumba saka vava kuita tsika yekutoti regai tingovhara ende takutoita zvokutomurinda akutogara akatovharigwa mumba vakutoona kutoti hatichatoshanda hapana zvimwe zvatitangogona kuita ndikati alright zvapera vagara nguva ndokuzoti ini ndazvikoniwa chiuyai mutorewo mwana wenyu tagara naye pamba ndingangoti
hapana kana kuti 3 years ndo pawakamudzora kumba. Wamudzora kumba kana kuinda kumunda kana kuinda kupi tatisaende nekuti tatotywa kuti anogona kubuda. Akabuda anoenda onorepiwa nevanhu ndikati manje saka todii munhu womusikana munhu akadai. Takutongomurinda kana tichimusiya pamba beta timusiye nevamwe vana. Tazvidaro tapota chingodaro atombopunyikiwa umwe musi woenda wonoita kana 2 months ari mudondo. Vozonomutsvaga vomuwana. Vodzoka naye pamba. Vadzoka naye pamba paya. Kudzoka naye kwacho umwe musi kana akamuita zvekuti tohaya mota ndokuti asvike pamba. Kana ikasahaiwa mota ziva kuti asviki pamba tototsudzurudza nebhara tichisunda makumbo anenge apetana. Asingatigoni kana kufamba zvokuti maziso rato ebofu zvokuti chero kutaura chaanenge asatogoni. Takatombokikirisana naye tichitobva ikoko ini nababa vacho nataimutomutevera kusati kwana bamala. Tamuwana. Tasunda nebhara tasvika pamba angoti rabada. Atauri afemi haendi kutoilet. Anogona kuita kana 3 days kana 4 days kana akasana matiko zvekuti amuke. Asingaendi kutoilet asingadi. Wozomunamatira paya hana matiko wozomuka. Amuka paya womubvunza. Chi hapana chandachiona. Kana akatofa kudaro hapana chaangachiona. Asiwo kana ari right zvazvokunge akavata akamuka tomubvunza kuti warotei anombotsanangura dzimwe hope. Asiwo kana akaita zvokufa kudaro anti hapana. Yatoti paya zvapera hazvo tongomurinda akadaro asi kufamba manje. Zvimwe kumuka anogona kumuka asi kufamba haafambi. Wotopedza gore rese asingambofambi. Akangopeteka makumbo kutoileti tichisunda tichimuendesa nebhara achidzoka. Asi kwozoti iko zvino manje last month but 1 apa. Nobva ndati inini ndaita mazuva hopo ini ndisingaendi kuchechi. Regai timbomusiyawo nevana ndimboendawo kuchechi. Nobva tadedza umwe mukadzi muzukuru wedu. Nobva tadedza umwe musikana tikati musisana makarinda sisi tichitaura uya asingazviwi. Muvarinde zvakasimba kuitira kuti atide kusvika toboyekana istabva kuchechi. Towana munhu asipo. Tosvika topinda bhizi. Nobva vati alright agogo alright tinomuchengeta. Kuda. Taenda chechi kuya. Takauti tiri muchechi inini lucky phone ndandasiya kumba. Nobva tawa phone yaye umwewo kuchechi kwedu akutofonirwa. Ndoda kutaura namama akutondiedza kuti ndiri muchechi paya kutobuda kuti mama Seselina vari kutiza. Manyai tikati alright imimi ramai muchivatevera kuti tizive kuti ndekupi kwavari kuenda. Nekuti tinozotadza kuziva kuti ndekupi baba vakutouya. Vakutouya manje vakutobuda inda kutosiya foni yanda kumhanya mumba muchechi muenda kunoti baba hanzi zvoni mwana yabuda. Ipapa ndakutombosopinda kana chechi yacho tese kana mama vana mainini nana maiguru. Takabva tatongobuda ipapo. Kandi iyoyo yatotiza kwai zvaakasara akaita manje. Handiti akarindiwa. Zviya zvazvokuti haiwa handiyambudi hayo kabata haiwa hazvona hapana chakaipa. Vana vadiki vandasiigwa ava. Kwai ndobva tora mvura yake akagara sezviya nobva adhonza bhaketi. Nobva adira mvura. Nobva tora sauti yematombo nobva aisa makumbo. Nobva atora nguva akadaro kwai tikaona munhu atosimuka atomira. Osapa makaenda kuchechi muchimusiya apa makumbo akanga achakatopeteka. Tongopeteka but kwakuri kumurinda kusiya. Gore ranga ratokwana. Angatopedza gore akapeteka. Asingafambi. Musi mukazofimire gatiende kuchechi. Makatomusiya makumbo akapeteka. Tikatomusiya akapeteka kudaro. Uye akazosara kutora mvura dzake akakanika makumbo yake yapetenuka. Zvataugana sekuri zviya. Zvokuti zvoni anozviita iye ega kuti iye asununguke makumbo ake. Ndizvo zvoita zvaakaita. Akatora bhaketi remvura nobva sauti nobva nyika makumbo ake. Anyika makumbo ake paya tikatoona kamusikana kangu kandandasiya nako. Akuti takutoshamisa kuti Sisile wemone Sisile vamira. Vakatomira kudai hana kubatira hana kana kudii. Vakatoshamisika nazvo nobva angosiyawo zvakadaro. Nobva atogona kutobudisa makumbo ake nobva abuda nobva aenda kubedroom. Nobva anosecha hembe achitutunura hembe achitsvaga minoti aitsvaga hembe dzakadini ndaiziva kuti anogona kungondibira hembe unotengesa noti aigona kungotora hembe unotengesa. Ndikasati ndaviga dzimwe ndikarongedza bhegi dzake hembe ndikaendesa kwamaiguru. Ndikati maiguru ndichengeterei vakatochengeta gore rese hembe dzake saka iye akawana shoma dzimwe dzandandasiya mumba. Nokuti taiti chero akageza atida kuti achinje aitochinja tichitomupa hembe tichidzorera kuhla kuti anowana chekubuda nacho. Paya nobva asecha hembe nobva asecha nobva tora dzaakagona kutora kwai nobva aisa. Ipapo panguva yavari kufona vana vaiva vakutomutya vakutiza umwe akutiza akadai umwe akutiza akadai. Vakutobuda kwai nobva amhanya akadai nekusaidhi rekumunda uko. Uku manje takasara takutosvika kubva kuchechi kwana munhu asisipo.
pamba. Vana vai vakatadza kumubata vambomhanya vanguti mhanye nefoni kunosvika apo vakutopatafula kutemiwa. Yesi vatya ndokutema iyi kana kurova nedanda. Vana vai vadzoka zvavo. Hapana kana chavagona kana kuita. Ndo paakaenda akaenda ndo pakaita 2 months andi asipo. Ndo unobva aita 2 months asipo. Plus zvimwe zvizhinji zvaiwanzokuitika. Ipapo akarara. Angasobuda panze kana pasina kana chi aimuka akagigwa. Kugerwa musoro bvudzi richina hurioni kuti raiswepi endamugera ndiani. Ende iye kumuka haanambomuka haana kana kuda panze. Chero panotema matombo pachona patete chitemiwa pachona ipapo ini ndindaiti kana akadaro ndoti mwana angarara rega ndorara naye mukicheni imomo. Ndarara naye paya usiku nongo dombo rangoti vuu okunze bo nongotemiwa cherapo. Chero pangotemiwa iye anenge akavato haana kana kumuka kana kudii. But ipapo pakadaiso rinobuda dombo rokutema. Ndoti ini ndangazvikwanisi ndogumana temiwa ziso ndongomusiya kazhinji zvinoita tongomusiya akadaro rega. Ndo nyaya yacho neripo. Maseka mika. Ndakaoma. Bandira akautiza akaubora papa side kitchen zedhoyi rakabora pasaidi. Netisimbi aimwa zvimvura. Achingotopora zvikavhura matopora zvidhina achimwa mvura itopora mavhura ati round here but atobuda. Nekusiya ndiko kokusiya kwatamuita anditokumuvharira do. Asingafambi. Asingafamba singadi akaita zvokufa zvezviye. Saka paanenge takuona kuti aiwa amuka tobva tati gatimuvharira hedu do. Tamuvharira do patoenda tonovata. Ipapa pakona pedo apa. Achichera mvura chidira, achichera mvura chidira, wotora chizimba achichera. Nobva pasara buri rakadai. Wotora jira, woburitsa, wotora saga, woburitsa. Iye wosenerera wobuda. Toona mbambu namunhu dora kusama. Vari kumuka baba kuseni vari kuti regai timbonotarisa munhu yakunodaisa uri kuwana dhora. Ukanzi mai we mai sana uyauone. Munhu uya harowa pasi. Padho pakashama. Unodaisa wani hamuna kana munhu. Ndo pakateta nguva refu asipo futi. Iwe msikana esi. Seninanzi moro na sekuru. Iraiti. Kuri segum. Mbakuri bo. Umakora mangani? 25. Unaona ngani? Andina. Andina. Kwa komana? Andina. Iwe. Unyara baba? Aiwa. Unyara ni mama? Eti. Unawakomana ngani? Andina. Hapana. Wakaramba nao? Kuva mupenyu wako kwamboita wakomana ngani? Chatosiya. Wakawandisa? Wambowanda. Kuziva vangani udza sekuru chokwadi vakwanise kukurapa. 5. Okay. Ukarara unoona chii? Chi? Kana ukarara unoona chii? Hapana. Kopone na msanga uche? Andityi. Andityi. Hapana zvikara zvondarika nepaunonga uri? Hapana. Undorara hwepe kusvika sei? Saka ugara pamba nemusango munonakidza nani? Musango. Musango nemunakidza? Munakidza nei? Chii chinenge chikunakidza musango wenu? Iwe wati hapana chaunenge uchiona. Kukana uri pamba unenge uchionei? Hapana chandobva. Saka chii chinozokuattracta pfungwa dzako kuti unzwe kunakidzwa nekugara musango? Chinotora mwoyo wako kuti unzwe kunakidzwa nekugara musango chii? Ndeti mazuva kutagara musango. Samusango ndo mune vakomana wako? Aiwa. Hakuna mukomana wambokutera musango raakupinda? Hapana. Saka nayo seri kana wapinda musango unoziva sei kuti panapa nepata kuda kugara? And kana wagara ipapo unenge uchiitei? Chita nezvei? Hapana zvandachiremewa kuzvigarira. Uchidye? Ndichipota ndichienda kunotenga chikafu. Mari ichibvawo? Ndichipana.
ndine vanondipota vachindipa vanani vakadzi andinoziva. uri musango paunenge uchigara pane vakadzi vanouya vachikupa mari ndinotombopota ndichibva Eh? ndinotombopota ndichibva musango uchienda ku chero kunokumba kwevanhu ndokana mbuya vandasitava. aiwa wati iwewe unonotenga nemari yaunenge wapiwa nevamwe vakadzi asauvaziva vakadzi avo vanosangana navo musango imomo kandotabuda ndotogara ndatochengeta mari. paunobuda unenge watogara watochengeta mari yako vanenge vatokupa kudhara anenge agere kusango anopinda mumaraini oita connection nevakadzi vanomupa mari dzinochemberi. Vanopa mari yenyu. saka vachemberi padzinokupa mari vanokupa mari vachiti ndei? imwe yekudya imwe yekuudziwa zvandichiita pota ndichiita. imwe kudi yekupota ndichiite udziwa zvandichiudziwa zvaunenge uchikuudziwa naivo saivo vanenge vachikuudza kuti chi nenguva yatobaya vanhu nekubaya vanhu vanenge kuti uyatipoti tibaya vanhu oraiti okay handazozvinzwisisa. Saka pavanokupa mari yekuti uyatipoti tichibaya vanhu inenge iri yekukupa chioko muhomwe here kuti usataure kuti tabaya vanhu. Alright. Saka kana mabaya vanhu ava munenge muchidii navo? Saka kubva panguva yavakatanga kupa mari vachikuudza zvekuita makabaya mese vanhu vangani? Vakatowandisa. Maivabaya sei? Maita vekutema nematemo here, kucheka nemapanga here, kana kuti maivabaya sei? Maivaisira poison muchikafu here, maivabaya sei? pane zvimajekiseni zvataishandisa nguvabaya semajekiseni. Unovabaya nguva mukasangana navo murodhi mavamhanyisa mavabata mavabaya majekiseni here kana kuti mainovabaya majekiseni usiku wakakodzera? Usiku asikuita asina kukodzera. Usiku wakakodzera? Asina kukodzera. Munovabaya sei unokodzera? Saka une zvimwe zvimajekiseni zvaunazvo zvakapiwa zvekubaisa vanhu usiku zvauinazvo toda kungozvionawo? Ndakatosiya vandanga wakazvisiya kumba here kana kuti kusanga? kwambuya vavo. Kwambuya vako wakatorwa nababa? Okay. Saka mbuya vakwazivana navo sei? Ndakavaona ndakasangana navo murodhi vakatopinda tose chechi vakandibvunza kuti ndobvepi. Munopinda mese chechi? Vakati vanopinda chechi yandopinda. Vakati vanopinda chechi yakafanana neyaunopinda iwewe? Vakakubvunza kuti unobvepi? Wakavaudza vakati kudi? Wakati ukaenda wakati vanhu vavo ndovaziva ukaenda uvafarisi uvaudze kuti vapote vachiuya kuchechi. chechipi? Double AFM. Iwe nyama yako kadya uchikurangara pana makore akadya nyama yanongani? Ndoziva vanhu. Maibika here maita senyama kuti mose? Ainge singambobikwi. Sezvadaro kurama yako ndinga kuti uruma itoje? Aiwa. Ndingozoudziwa kuti nyama yemunhu ndatopedza kudya. Isina kubikwa? Ko iwewe kumba kwenyu pese pamunodya nyama uchidya kumba kwenyu uchigara naamai nababa ati unoziva kuti nyama inobikwa? Wakazozvigona sei zvekudya nyama isina kubikwa zvawainge usati wakamboita kumashure? Ndozvitanga ipapo. Ya ndoshavira taurwa nasekuru hove dzine muronga dzinokonekitana dzega. Ameno Robert. Okay, Robert nkani ufanira ambochosa tsidzi asanzisiwe. Pano adatawa hani? Msikana pano zada adatawa.
Kubva mai naye panapa akatombokutiza yazi panapa akambokutiza kako. Kwete. Anotisa aenda kumashopu sindinomusikana. Ainge aenda kumashopu. Kwamusiri kutiza. Ora. Akatoenda akadzoka. Isiri kanomutsvaga. Iye anga takawana zvekunaka. Tatoti zvatanga kane hapa pasina. Hanzi aiwa kwanga kusiri kutiza pano hapatizwe. Munhu akachingopinda pano pagedhe apanotanga kusangana nedeliverance. Ndikamurapa zvikapera mwana wako ndikati. Hanzi ndikarapa mwana uyu akapora zvikapera izvi munoita chii kwandiri? Totsvaga kuti tikatendesei sekuru. Zvakanaka vasukuru. Ine vada kundipa $20. Robert makamuvimisa rumoda kupa $20 ekumuteza. Zvakaita sekuru ndikandibva ndataura pamhepi baba. Azoti shoko iro rakabva nekupi. Rinogona kunge richitofamba kuzvobve ikoko. Ndataura navo vanotaura nyaya yemwana wavo ndokuvakumbirira kune homwe yatateguru. Tateguru ndokuti ngavauye. Takazonzwa vakuti mari yenyu imimi tanayo yekuti tichuye asi takutsvaga yebhasi. Ndakati yangu inini zvikanzi $20 yenyama makaita sei yamakataura amaisei. Ndakati ndoda $20. Kwete. Takasanganisa nyaya. Alright, okay. Because pane vakatodaro kuti $20 kwete vetinowo vatakatanga. Saka tombofunga kuti vanemira izvo zvivane kuti vanopakuenda. Ndiva vakatodaro. Vakatanga kubata vane vamwewo vasiri tateguru tazvo. Vanotimirira sana. Pane vamwe majenalisi akakuti anoda $20 kwete mukoma Robert. inini kubva ndichitanga kushanda natateguru handisati ndatombopiwa kana mari handisati nyangwe zvakaita sei nyangwe zvakanzi zvaita sei handisati. Saka ipapo ndakatoshamisa saka ndakakubvunzai futi ndakati imi mati chiini. Ndakatozoti aiwa alright $20 yamuri kuti ndeyangu chitora imise kubhazi ikoko muite se muuye. Handitika saka aya mazongopa jekesa kuti vamwe vakaita sei zvaini hayo handidaro. Mukoma Robert tinoshanda navo zvakanaka pano. Vakaona varwere vane matambudziko semi ava vabhadharisi. Kunyangwe makauya kuno kwatateguru tasvo nematambudziko enyu seaya muchibuda pamhepo kudai tateguru tasvo zvekare havakubhadharisei. Vanokubatsirai pachena. Asiwo imimiwo kana nekuzotenda murabidzwa unotenda mutendero munoda. Vamwe tine mumwe muzukuru akava nerain coat chaiyo svondo rakapera uya kuzotenda. Handitika mumwe muzukuru akava nechibhodhoro chake chedoro uya kuzotenda. Handitira zozvo. Mumwe akauya asina. Mumwe akauya asina. Ngomana wekupurira nemusoro ya. Vakauya vasina vakati ndashaya kuti ndoyani asi ndatongoti regai. Nemumwe muzukuru wekuguruveko akabatsirwa anga asingaroorwa anga asingaite mwana anga atokwegura kutosvika ku35 years. Asi akabatsirwa akazouya nemwana wake kuzongoti sekuru hamuna kumuona here ndiri kufara. Mzee Saturday apa wati Watinda msoro. Saka Sangaini bata agerewe arisiwe zvakanaka. mawa ndizamalizanganira. Sekuru vati mwana uyu ndoda kuti nhasi aende panza panogerwa orutsiswa kusvikira mangwana ndozopedzisa dare rake. Kana kugerwa kwachoko zvinosvikwa doka anongonorutsiswa benzi mangwana ndo paanozogerwa muchipedzisa kupiwa mishonga yake yekurapwa kwake mwana mozoudzwa kuti munofanirwa kuzodzoka zvekare naye rini kucheka naye. Hey,
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.